vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: nganzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizotsvakawo help uye zvekare nekureururawo zvimwe zvezvinhu izvo zvandinoita. Saka mukoma, inini hangu handidi kana kukunyeperai, ndatova rombe rekupedzisira. Handikwanisi kuti ndinge ndichispenda a day without kunwa doro, asi izvi sandizvo zvandainge ndiri pandakauya kuno kuSouth Africa. Mukoma, I had my life planned out. I came here to look for money, and mushure mekunge ndawana mari ndainge ndichiti ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha. So mukoma, inini ndakatombotengawo stand mumasvingo mutown, ndokwedu kwatinobva huko, but ndakazosvika pakutengesa stand iya zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakarwadza amai vangu. So ipapo pandakauya kuno, even though ndainge ndisingashandi basa rine mari, but ndainge ndichigona kuronga, because kana iri semari ndinokwanisa kuwana mari shoma, but ndigokwanisa kutoronga kutodarika vamwe vanenge vachiwana mari kundidarika. So ndakati ndati raramei, ndainge ndichingoitawo izvozvizvi zvemujolo, ndichidananawo nevakadzi vakasiyana-siyana, but ndakabva ndazoona kuti zvine loss, because uyu aiti haungararizve neni mahara, unofanira kuti unge uchiziva kuti unofanira kuti unge uchindichengeta. Ndakabva ndacalculata, ndikabva ndaona kuti pamwedzi woga ndainge ndiine mari dzimwe dzandainge ndichingoburitsa ndichipa vanhu ava vandainge ndichijola navo, because ndo zvavanoitawo vakadzi ava vekuZim, kuti iye anenge asingadanani newe chete, but achinyepedzera sekunge anodanana newe chete. Apa ari very demanding, achikuudza kuti unofanira kuti unge uchindichengeta. Ndakabva ndati it was far much better kuti ndinge ndichitsvaka umwe munhu. So mukuzonotsvaka munhu, ndainge ndiine uyo wandainge ndachuza hangu, wandainge ndichidanana naye kuno kuSouth Africa, but vabereki vangu vakabva varamba. Ende dzimwe nguva vanoti kana vakanetsana neni, ndinobva ndavaudza kuti dai ipo paya makandisiya ndiine munhu wangu, zvimwe kuda right now dai life yangu yanga iri bore, but imimi makabva mati hey, hatidi munhu agara aine mwana kana kuti vana vake already, uri kufanira kuti unge uchiuya kuzotsvaga kuno. So mukoma, ndakabva ndachizotsvakirwa mukadzi manje. Ndakatsvakirwa mukadzi nevamwe amainini ava vakabva vanditsvakira musikana uya, ndokubva vandipa manumbers ake, ndikabva ndatanga kutaura neuyo akazova ex-wife yangu. Saka pandakatanga kutaura naye mainge muri mugore ra2020, ainge achiri muform 4. So akati apedza, iniwo ndikabva ndazoenda kumusha. Saka ndakati ndaenda kumusha, ndokubva tawirirana paya, ndokubva ndatohijeka munhu wangu. Ndakangomunyepera ndikati kune kwandainge ndichida kuenda naye, izvo ndainge ndatofunga kutomutizisa. Zvino akazoti ava kuda kudzokera kumba kwavo, ndokubva ndaramba kuzosvika ndichizomuudza kuti enda wega kana uri serious kuti uri kuda kuenda. Saka kunze kwainge kwatosviba, ndokubva aregedza kudzokera kumba kwavo. Ndokutowana kwandakaita. Ndakabva ndazodzoka kuno kuSouth Africa mainge muri muna 2021 January, apo pandakadzoka ndokubva ndakashanda mukomanashe. Then that same year iye akabva azouya kuno, akati auya ndokubva tachizodzokera, because step mother vacho vainge vava kuita pamuromo, vachigara vachingoita sekunge vanomusvotesa kuti saka unoreva kuti ungafambira chihure kuJoni. Iye aibva avabvunza kuti nai mama, ko wai muchiti ndiri kufambira chihure nekuti munhu uyu atova murume wangu. Saka vaingogara vachiti as long as usina kana chaunenge wakambobvisirwa unenge utori hure. Saka akabva azondipa pressure yekuti ndige ndichinomurora. So ivo vainge vasitomborina kana tarisiro kuti ndainge ndichazoya kuzomurora, vaitofungidzira kuti ndainge ndichazongomutambisa ndobva ndangomudhamba. So takazoti taenda kwavo, ndikaona ndega kuti step mother vacho vainge vari munhu aifarira kupopota. Ipapo mukoma, takati tapedza kuita zvose, ndokubva ndadzoka zvangu nemunhu wangu, but patainge tava kuda kudzoka kuno kuSouth Africa, ndopa akabva azoti handei tinge tichidarika tichinoona vana mudhara, then vobva vazongotinamatirawo, because ivo baba vacho
because ivo baba vake vanonamata, including the stepmother, but stepmom vacho vanozongowanda zvavo nechechi. Saka ndakabva ndabvuma ndokubva tazoenda kumba kwavo. Takarara one day, then the following day patakazomuka tichiti tainge tichida kudzoka kuno. Saka the following day ndo pataifanira kuti tinge tichizopinda munzira tichidzoka kuno kuSouth Africa, but stepmom vacho vakabva vati zvainge zvisingaiti, taifanira kuti tinge tichirara zvekare rimwe zuva, then tobva tazomukira makuseni. Saka musi wacho iwoyo vakabva vazokumbira dollar kune ex-wife yangu. Saka pavakakumbira dollar riya ndakatovanzwa ndikabva ndati nemari yose iyo yatakavapa, but ndainge ndichingofungira zvangu mumwoyo. Saka ndakabva ndazotanga kuvatresa time mukoma. Patakazosimuka apo patainge tigere, ivo vakabva vazoenda kuseri, but kunze kwainge kwatosviba. Ndokubva ndamboramba zvangu ndakagara paya ndichitamba nezvimwe zvivazukuru. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndisina kuzviona kuti ambuya vangu vainge vaenda kuseri kwemba. Ndakati ndichitenderera kuya ndopandakabva ndazoona kuti vainge vachitoitira weti mari iyaya, but ivo havana kundiona because ndakatoita zvekudongorera. Saka mukadzi ndakabva ndamuudza that same night ndichifungidzira kuti iye ainge achazondibhilivha, but akabva atadza kundibhilivha. Ende takati tauya kunoko ndokubva tatanga kunetsana. Mari yangu mukoma ndaingoti ndikangouya nemari, so mari iyoyo ndaitotadza kutoziva kuti yainge yashandei. Iye akadzotangawo kushanda tichibatsirana, achiuya nemari ndichiuya nemari, but at the end of the day kana upenyu hwatainge tava kurarama hwainge huri upenyu hwainge huchirwadza zvekuti takasvika pakuseva sadza nemadomasi. Iye ndo paakabva azotangawo kudanana neumwe murume, and I don't know if I am supposed to blame her. Saka iye akati atanga kudanana neumwe murume ndokubva azonditiza. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvandirwadza. Ndakabva ndaita imwe depression. Akati anditiza ndo pandakabva ndachizotanga manje kunwa doro. Ndakatoitawo zvekutodzidzirawo kutonwa doro, ndokubva ndatoita very addicted because ndaiti paya kana ndanwa doro ndaibva ndakanganwa nhamo dzangu dzose. Saka ndakangoramba ndichingozviudza kuti this is a way to cure myself, ndichingozviudza kuti pamberi apo ndichazoita sei, ndichazosiyana naro doro iri. But mukoma ndakabva ndazotoita chidhakwa, uye zvinoitika kwandiri ndezvekuti kana ndikasariwana doro racho ndinobva ndatanga kutobvunda. Ndinongoti ndikangoisa bhodhoro pamuromo kudai ndinobva ndaita right. Saka handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Munhuwo wekuti ndinogara ndichingofamba. Mukufamba umu ndinongoudzwa nyaya imwe chete iyoyo yekuti inini kuti ndinge ndichisunungurwa hanzi zvinoda tichitofamba tiri pamwe chete inini neex-wife yangu, but ex-wife manje iye kuti ndinge ndichifamba naye akaramba, akabva ati sezvaunongoziva kuti ndava nemukadzi wemunhu, saka unofungidzira kuti murume wangu achati kudii kana ndikamuudza kuti iwewe uda kuti tinge tichifamba tose kuitira kuti zvinhu zvako zvinge zvichizotanga kukufambira. So mukoma ndo nyaya iripo. Iye akaramba kuti ange achifamba neni. Apa ivo ambuya vangu ava vane zvidhori zvavo 2. Hanzi zvidhori izvi vakazvitora ndokubva vazvisunga, but vakazvisunga zvakafuratirana ndokubva vazozvipa zvidhori izvozvo mazita edu. Kuti tinge tichiita chimwe, saka kuti tinge tichiwirirana, kuti tinge tichifamba tiri tose tikwanise kusunungurwa zvinonetsa, because in the spiritual realm umwe akatarisa uko umwe akatarisa uko. Kana kuino avo vanoda kundibatsira, please ndapota hama dzangu ndibatsireiwo kani ndatambudzika ini vanhu vashe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ukazonzwa munhu ava kuti ndiri rombe rekupedzisira nekuda kwedoro, munhu anenge atambudzika. Stepmother ivavo vane utsinye kokuzoitira weti dollar ravakakumbira ex-wife yamukoma vedu ava. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedza iti bva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mukoma, ndinorangarira kuti it was last year, and last year ndo pandakatengawo motikari. Nanhasi uno zvinhu zvokuti zvinogara zvichindirwadza because mushure mekunge ndatenga motikari ndakabva ndazotanga kuaccuswa nehama dzangu kuti ndainge ndaromba. But chinondirwadza mukoma ndechekuti inini nemukadzi wangu we suffered so much kuti tinge tichiitenga motikari iyoyo, and hakuzi kumbonzi imotikari inoshamisira because motikari iyi takaitenga ne60,000 rands. Saka veukama avo vatinogara navo in the same location vakabva vatanga kubvunzana kuti saka munhu uyu atenga motikari mari yacho akaiwana kupi. But chavainge vasingazivi ndechekuti ini nemudzimai wangu tainge tisingamborarami a fancy lifestyle, taingodya zvedu sadza, taiti sadza makuseni, sadza masikati, sadza usiku, pano nepapo ndo pataibva tazongotiwo rice. But most of the times taingorarama zvedu nesadza, sadza nemapotatoes, sadza nemazai, vanhu vachizama kuti vange vachisavha mari. Saka tikati tabatanidza mari iya tatenga motikari, then pane umwe mwana wehanzvadzi yangu uyo akazongoshayika zvainge zvisina tsarukano. Saka iyeye ndiye akabva azobatidzisa chimoto chose. Kufa kwake kwaakaita ndokwakabva kwazomutsa musindo. Saka tiri kokumariro kuya, then vanhu ndo pavakabva vazotanga kungotaura vachingotaura kudzamara umwe weukama, vamwe mukoma vazondinanga vakabva vati inini ndini ndainge ndaurayisa mwana wavatete. Apa motikari iyoyo mushure mekunge tapedza apa motikari yacho mazuva acho iwayo tainge tisati tatomboichinjisa mapepa, takabva takumbira uya muridzi wemotikari ainge atitengesera kuti ange achifano kutinyorera affidavit tinge tichikwanisa kuenda nayo kumusha. Tainge tichitofarawo kuti tatowana chifambiso, but takazoti tava kumusha vanhu vakabva vatanga kutaura zvavainge vachinzwa kuda kuzonodzoka. Vamwe vose vatainge takaenda navo vakabva vazoramba kudzoka nesu. Takangodzoka tiri vaviri, inini nemukadzi wangu, vanhu vachiti vainge vachitya kuti kana vakafamba nesu taikwanisa kuzovachekeresa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvinonzwisa tsitsi, asi please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section nekuti vatori nebitterness. Pakaipa. So pane vamwe vahanzvadzi avo vakatumidzira meseji yavo vakabva vati nai mukoma, zvinoita here kuti munge muchitigadzirirawo hook up group revanhu vari kunoku kuUK, because most of us we are feeling very very lonely. Saka zvinoita here ameno vedare vacho variko kuchando kwacho ikoko, kana muchida hook up you can tell me. Saka hanzi mugroup macho mune muchingobvumidzwa vanhu vanenge vaine maplus i44 namba idzodzo dzekuUK. Saka you can tell me what you think in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakarombeswa neumwe muprofita uyo ainge achindinyepera kuti ndine mweya mutsvene, so akabva azondipa bakatwa. Akati andipa bakatwa then akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichitenga tsvimbo. Saka tsvimbo yacho, mhando yacho yaainge achida kuno kuSouth Africa akabva ati haiwanikwi. Akabva azoti ainge achazoti vamwe vake pavainge vachazodzoka kuzimu ndobva ndachizotengerwa tsvimbo iyaiya. Ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichimupa futi mari kuitira kuti ivo pavaizotenga tsvimbo iya ndobva ndazotengerwa zvekare nemachira matsvuku. Saka ndakabva ndazonzi the reason as to why ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitenga zvinhu izvozvo uye zvekare ndinge ndichizotanga kuchengeta rasta nekuzotenga machira matsvuku netsvimbo, hanzi inini ndine ngirozi yaSamsoni iyo yainge ichinzi yainge iri pandiri. Saka mukomana she zvinhu zviya zvakati zvaunganidzwa, then muprofita uya akabva ati taifanira kuti tinge tichiita kamini bira. Saka kamini bira aka kaifanira kuti kange kachizoitirwa musango. So mukoma takabva tafamba tikabva taenda mune rimwe sango. Inini ndiri kugarawo
kunoku kucape town. Takati tasvika musango muya mukoma, muprofita uya akabva azobayirira banga riya muvhu, akabva azoti ndaifanira kuti ndinge ndichikurura trousers rangu, akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichigarira banga riya. Mukoma ndakabva ndanzi ndinge ndichinanganisa paya apo panobuda napo tsvina, ndokubva ndaita sekudaro. Ndakangoita about 3 seconds ndikabva ndanzi zvainge zvaita, ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichisiya bakatwa riya rakabayirirwa muvhu, but mucheka uya manje ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka umwe muti uyo wandainge ndichazosiya ndakasungirira mucheka uya mutsvuku. Then tsvimbo ndo yandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitora ndobva ndazoiviga. Saka pandakazodzoka kumba ndakabva ndazoiisa pasi pemubhedha. Even girlfriend paakauya ainge asingatombozivi kutoti pasi pemubhedha painge patori netsvimbo iyo yainge iripo. Saka vavariro yangu yainge iri yekuti ndinge ndichikwanisa kusimbiswa, because vanhu vazhinji vainge vachingoti ndine chipo chekuprofita, because ndainge ndiri munhu aiwanzo kurota sterek, but iko zvino zvimanje ndinotonzwa mavoices avo anotaura neni. Mushure mekunge ndarombera chiprofita ndopandava kuchitanga manje kugona kuprofita, but ndinoita zvekutofembera ndichiudzwa nemavoices avo anotaura neni. So takabva tazodzokera kuya ndobva ndazoona kuti bakatwa riya ndainge ndava kusariona, zvekare nemucheka uya tainge tava kusauona. Saka muprofita uya ainge achindibatsira akabva ati zvainge zvaita, ndokubva tazodzoka. Ndakambotanga ndichanamatirawo ndichibatsira ndiri pasowe rake, kudzamarawo ndazotanga rangu sowe. Zvinhu zvangu zviri kufaya, handidi kukunyeperai. Zvinhu zvangu zviri kufaya, but at what cost? Because sisi vangu vakashayika. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi sisi vangu vainge vachishanda pane imwe restaurant vakashayika. Hanzi vakangotanga kungocomplaina vachiti ndarohwa netsvimbo mumusoro. Apa hanzi tsvimbo iyi pandinobuda ndichienda kuchechi ndinoiburitsa apo painogara ndakaiwandisa, ndinobva ndawaranura magumbeze ose ndobva ndazoiradzika tsvimbo iyoyo pamusoro pemattress. Hei, pakaipa ya zvakangooma hazvo vedu, ngatitaurei navo mucomment section.